Ranga razuva rechinomwe vanhu vakazorora vamutsvaga mazuva matanhatu. Ndopakabva chisi chemugovera. Ndopakabva zvakare chingano chekuti ndakaona raadombo vachaita chimbo chedu isu vaera moyo. Ndakaona raadombo zariro hondeni haeha rava dombo hawo hoyondeni hoyere ye rava dombo aya ndopachakabva ipapo. Saka nharira idzi ndo pane miti yaunoona kuti muno munoteurwa miti mishanu ndo miti yaikumbirwa sadza kana zvinhu zvikanzi zvaoma vemuno vakanga vasingakumbire pamuhacha. Miti mishanu ndeipi izvozvi? Ndiyo mibvumira iri muno minoteurwa iyi. Miti mishanu yaona yatinoti tinoteura. Kwatinoenda kugara nemuzvoko nekwatinoenda kuchiburuko uyo kumachembere taenda kwabvopfo tozoenda kumafemera ndokunenge kune vazukuru ndokwatinozorupedzesera kuvazukuru ndomiti mishanu inoteurwa mune inoteurwa paya pamunoona tichiti takuita mukwerera miti inoteurwa mombe pamuti wega wega mombe pamuti wega wega asi panozoita hwai imwe chete tikuteurira mativi mana nyika yose kuti igute nezvirwere ndopatinokumbira ipapo zvese zvatinoda isusu munyika nematambudziko atinenge tichisangana nawo ndopatinoataura ipapo patinenge tichiteura miti iyi mishanu iyi tozonopedzesa nechitova chakwira gomo kana chakwira gomo hachidyiwe chinotopiswa pamusoro apa kunyange mhepo zvayanga ichiita izvizvi kana takupiswa inomira mhepo kuti no utsi hwoenda mudenga umu moto wacho hatiite kubatidza nemachisi unotosikwa ravaita izvozvo ndopaye pavakanga vabva taakubvumirwa kuuya zvedu tichiteura nokuti munhu abvumirwa kuti aa e, munhu uyu ndewemvura saka ngaaite basa rake saka tingati anga 67 e, murungu akarima foriotu akarima munda wese iye wezunde munhu fodya arima fodya yake ndikati yasvika sepapa saka apa pachikoma apa pachiburi apa ndo paakaona mukanya muchena ari pamusoro pegomo apa akaita ah, zvipuka izvi zvinogona kutidyira ndifodya yangu panapa ndo paakapfuura mukanya uyu mukanya uyu haana kumupfuura kuti akufa haana kufa asi akamurova gumbo mukanya uye ndobva aremara zvake asi zvadaro mangwana acho kuseni achiuya munda mufodya munda make mefodya umu akaona zimunda rese hamene kuti mahectares mangana ari papapa fodya yakadzikwa nemashizha midzi iri mudenga eh. munda wese saka adaro izvezvi adaro ipapa murungu aita chikavadziko nacho ndopaakatuma vanhu vake kuuya kumhondoro kwakari kuzochema kuna asekuru amushori pamusha pedu pajikausai pachingondo apo ndopaakauya ipapo asi vakati ah kana iri yakaita saiyoyo ini changu chandoda ndechekuti chako kubhadhara kubhadhara akabhadhara mombe ngani abhadhara mombe mbiri mabhuru emairi matema nembudzi nehwai eh, nehwai nekambwa ndopakapiwa kambwa eh. chemutondo kapopa eh. abhadhara kudaro so iye akafunga kuti pamunguva zvinhu zvake zvicharikavha hapana chakabuda ndo chikadziko chatakaona kuti zveshuwa vakuru vakanga vaine masimba ekuti kana nanhasi vana tofanira kuti titeere zvakaita saizvo tiri vadiki ipo paye pamusha pambwerere paye taiti tikaona sekuru vachipfuura and kuti tizive kuti vaakupfuura taitonzwa hosho nembira dzichiridzwa totanga kufamba tichitevera kusvika mapama mameja rori todzokera kumusha toziva kuti vasekuru vapfuura Two vauya kunoku vadaro vapfuura maiona mumashure mavo mosara mvura. Ichinaya. Ichidzima tsoka. Ichidzima tsoka. Kudzima tsoka dzevakuru. Dzaidzimirwei tsoka idzi? Murawo wavo. Zvanga ndingati murawo wepasi. Vakuru vapfuura, mvura yobva yanaya, tsoka dzodzimiwa. Eya munokura makusara muchiguta. Nevanosara kwanaya mvura yanaya makutoguta. Kuti pafamba mukuru atisiyira maguta. Eh. Kana kukanzi kuno kune basa taiziva kuti isu tiri vadiki taitonzwa ana mbuya vachinzi ana ambuya vaenda kunharira vakanga vari ana ambuya kwangu kuno kwangu kusingabvumidzwe madzimai vechidiki Nemhaka yevanga vasingabvumidzwi. Hwahwa hwekuno hwaibikwa nemachembere kana kuti tingati vasisabereki. Saka vakuru ndivo vaiuya kuzobika hwawa hwekunoku. Saka nokudaro iniwo kuti ndizouya manje kuno e, ndakazouya ndato ah, ndatobva ndatoone mvi kudhara ndanga ndisingazive kuti kuno ndokwedu asi waingonzwa kunhari ndaitomuka kuti kuresa kubva kwedu kumusha uku ukanzwa chinzi kunharira ndaitoti hamheno kuti ndekupi kumwe but nekuenda kwenguva ndakazozvipira kuuya kuzogara kuno pandigere. Takanzi naasekuru panofanira kugarwa naMuera Moyo apa akachengeta gomo vanhu vasapinde pinde mumakomo pandigere izvo pandavakira imba yangu. Saka izvozvo ndozvatiri kungoteedza nanhasi magarirwo emuno ndoatinoteedza hatibvumidze vanhuwo isu zvatakawana zviripo hatibvumidze vanhu muno umu kuti vashinhe muno kana vari vechechi varipo vechechi vaye vanoisa machira matsvuku munomisa hativabvumidze tikatovaona totongovati burukai muende pamwe pane imwe nguva makambonzwa kunzi kunharira kwakabatwa murungu aine musikana wake vakanamatira padombo ichokwadi kupasi uku tikadzika nepapa pazasi ipapa pazasi apo akapedza mazuva mangani aripo matatu nemusikana vagere padombo vakanamatira ipapo vakazongobviswa nzoti vasekuru vakavanzwiro tsitsi sei vakazongokwatanuka kubva pamatombo ipapa vakaenda ndofunga vakamhanya nguva iyoyo isi takati tiri kuno but vanonzi vakabva padombo apa vachimhanya nemukadzi wemusikana wechirungu nemurume wake hmm. vakananga kutara hameno kuti motikari yavo vakanga vaisiya kumhiri kwedhamu here kwekabridge asi vakadzokera vachimhanya eh.